Gare vatendi rufaro kune vanhu vaMwari. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Mwari unoda kuti munhu amunamati. Rugare garuwe nesu paro mapostori rasika zuwa guru, zuwa remuchato wesenda Mesika, zuwa guru, zuwa retanga takataurirana kuti tinozosangana panzvimbo yeMesika. Rugare ngaruwe nesusu rufaro vana vaMwari. Ndiri kuona kuti rudo rwaMwari nekukona kwaMwari, isu hatina chetinogona Mwari asapindira petiri. Rugare vana vaMwari. Paro vatendi, Mwari achiona nyika inei muna 1932 1932 anangisa Afrika kuti Afrika ine matambudziko, akatitumira mweya mutsvene kuna St. Luke's. Rugare wana waMwari. Paro vatendi, saka nhasi taunganidzana pano pakireki yeMesika. Tiri kuda kuvhura senda yeMesika kuti Mesika isatonhore irambe yakabaka moto sekudzika kwemweya mutsvene. Rugare wana waMwari. Rufaro mapostori. Saka tapano tese, tapano mambo, tapano kuimbira tenzwe, tapano isu, tapano Mwari wekuimbira wana waMwari, tapano ere baba. Ino ndio inozomesika. Tafara zikuru kwazo tichona hamadu adzaungana ndio akuru wedu. Saka zo zvatifadza isusu atina masoko mazhinji kuti taure. Tichazwa kabhuku kakataurwa ndi kati kumabasa apostle 10:3. Chaverenga tsamba kubva kuna mabasa evapostori 10 mukati 33. Amen. Musoro magwaro hapana. Pa 33 vhesi inoti, naizvozvo ndakakurumidza kutuma kwamuri
zvino maita zvakanaka zvamauya. Zvino isu tose tiri pano pamberi paMwari kuti tinzwe zvose zvamarayirwa naIshe. 34 verse. Nyalenga kuneso ndipo takafunga takabere mapepa edu akafamba munyika dzakawanda. Zvino tinotenda kuya kumaita maita zvakanaka mauya kune wana wenyu. Baba tiri pano ndiwo masoko etinoti titaure kwamuri kuti makaita zvakanaka makauya kuti nyalenga kuneso. Wanotenda iri kurira,
Haleluya. Tinorumbidza mberi ya Jesu masimba ose. Toda kukutendai imi wana wa Mwari mugere pano nekudanwa naishe wedu Jesu Kristu. Ndisaendaendera mberi ndinoinzwa President Samuel João Viape. Ndiri kubatawo ndiri paposto pano como presidente do encontro fraternal. Ndauya nenhengo mbiri idzi zinoti member koma Tizorero Manuel. Ndiri kuita pachigwagwagwa nekuti ndinoziva kuti nguva basa renyu rakakura. Haleluya. Amen. Wadiwa kuna Mwari ndoda kutenda nekuti koka kuti tiwezoona panzvimbo ino panobatwa basa raMwari pane chimoto ende Satana kutanga unotsamwa nekuti unoziva kuti pachada kutorwa vanhu ake Satani. Pane hondo inorumbwa yakabudapo, pane chimoto chinorumbwa chisikadzimi. Haleluya. Amen. Ndatambira shoko rakanga richiti endai mwabvisa pari papapo nokuti padyo nesu. Asi ndakati ndichada kumbotarisa kuti makilomita akaita sei. Akauya pano akati aiwa president pano 1 kilometro. Ndoti zvina basa izvi vanongana matemwari. Haleluya. Ningambotaura na David Posha angati enda zvoona kuti ungazviona kuti zvinoita totuma anoenda kodzinga aripo anosimba. Ndingati nombo usiyai zviri kwendiri zvashata ndinokuudzai. Haleluya. Amen. Ndakazoya zvende chiti aiwa David Posha paya ngaite basa rawo 1 kilometro tiri mumabhairo kazvakadaro kana dzimba dzetinadzo idzi hatingafanira kuti tingagarawo neimwe imba padhuze nikisito. Saka vasiye vana matemwari. So pari kumuka futi chimoto nemavhizinyo aya. Ndataura kuti panomuka chinhu panenge pane zvimoto nezvimoto. Haleluya. Anoti muri kuita nguva yenoisi, muri kurova ngoma zvakanyanya zvinotambudza. Asi izvo hazvinei nesu izvo encontro fraternal. Haleluya. Nekuti isu petiri hatina hondo yekuwenga umwe anonga ari kunamata. Tiri pano tingasvika muno tinoporeswa. Mungauya kwedu munoporeswa. Nekuti chechi ndeyaMwari haisiri yemunhu. Saka tina hondo iyoyo. Takati aiwa kuti vari vana vaMwari ngaasangane vanamati. Hazvine hondo yekuti ngaabuda apo ngoti uri kuchaya inonzi chii mapiano unoimba zvakati ngaabude apo. Mupfumo iwo hatinaba. Tinoda kuti vanhu vanamate Mwari akasununguka nechinamato chavo chakasiyana siyana chinoitika. Kunyangwe hurumende ingada kuti kunamata kwenyu uko munofanira kuti muite kamwe. Nyaya yacho ndakamboinzwa kuparliament ichida kuti iiswe kuti unamata ngakuizwe kumwe basi. Asi ndakazviona kuti azviite nekuti kunamata chinhu chimweni chinotofemerwa pechinofemerwa pacho muti ingawani yakasiyana siyana. Kune mindimu, kune mango, kune zvakati. Saka mungati ngazvibatane mafemere azvo. Azviite vadiwa kuna Mwari. Ndatora nguva yakareba kuti ndaona nzvimbo yenyu, takuonai basa remuri kuita rinokosha. Zvinotyisa zvetaona nemaziso. Zvinotyisa zvetiri kuona pano. Hazvisi nyoreba. Hazviizwi nenyama. Amen. Zvinoizwa nemweya mutsvene waMwari. Munhu haateerwi ngepamusana pekutya. Munhu anoteerwa ngepamusana pemabasa. Haleluya. Nekutendeka. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndinopa ino nguva ndinotenda Mwari wagona kundisimudza kubva kumba ndichisvika mukati mekereke ino iyi. Hakusi kungwara kwangu kana kuziva, asi sezuva ranga rakanyorwa kubvira pakutambira kwandakaita dokumento iri
ndichiisa fungo yekuti aendawo ndinofanira kuti ndiende kodaira pepa iri. Ndi Jesu, haleluya. Ndichiuya pano kudai, munondiziya? Inini ndinonzwi João Miguel Garudzo, Mambo Garudzo. Ndichiperekedzwazve nemunhu waMwari wendinayo panapo, ndinofamba naye pese pese, unozwi João Vulande. Ndiri kuuya panapa kudai, pendandosvika nemota ndiri apo ndotarisa kuno kudai, ndotanga kuzwa manyemwe ekuti izvozvizvi ndida kuenda kotaura nevanhu handi vaviri ba, wanhu waMwari, watendi waMwari. Izvo ndiri panapa kudai, so handisiri kuziva kuti pendiri pacho ndakatsika pavhu here, ndiri padenga kudai. So ndikuti ndakauya zuva rendakatanga kuuya panapa, ndakokwa kuti uyai muone semadhokumenti emakatambira aibva kumanika aya, zvichizvo zvingotituma kuencontro veterinari yotenderana nazvo, zvonzi tsvakai nzvimbo toiwana. Zvino petaiwana pacho ndipo panapa, uyai muone kuti pane kodzero here kuti isu tinamatire panapa. Ndikasvika panapa ndikati pano panoita ende panapa mafemerwa, ndikuti nei kwemanga muri uko nepanapa. Saka ndinotenda zvikuru ndichiuya panapa ndichikuona mose matimana enyika ari pano kudai, kuuya koshumira Mwari wenyu kana kuti Mwari wedu. Ndinozvitenda zvikuru kuti rambai makabatana saizvozvo. So taramba kuvatungamiriri, kuti vatungamiriri ndio vanowaka, ndio vanopanya futi. Batanai mimi vatungamiriri kuti vanhu varambe vakawanda akadai. So mukangoshaisha kushanda imwe vatungamiriri kumusoro ikoko mashitarakari, ndio pamunozoona amwe akusara airi atatu, zvinobudikidza kumusoro. Tureni kuti ifambe zvinobudikidza nemusoro. Saka mukaramba makabatana semabatanira nemuri wacho mumaunganidzire muri kuita anhu kudai, so zvichapfuura ipapo.